Mbuya semauri amamboita mapedza idzodzo otopinda nyanyowani vana baba timaoko zvokarane Guva rababa vangu. Taura tinzwe chamai. Ah, zvatikaita magara tikaita. Hiti yako isa pasi. Isa pasi. Unotidzungaidza kasi waisa mushonga. Mukuru akauya pakafa baba vangu. Wakauya wasvika pezvemusoro wakafa wanga uri kumochari kuwadzanai. Wauya kudari so wabva wauya kumba wauya kumba wakasvika kumba kwedu wakabva wada wapindiswa mumba wakaiswa mumba ava wakabvanzi vanhu vese budai mumba muchitunha chiite pinde mumba ava wakabva wawanikwa wamumba asi wanga wanzi budai mumba wabva wawanikwa uri mumba vanhu vakabva waona mvuri mvuri vari mumba mumba vakati ah mvuri mvuri unenge uri mumba mvuri mvuri unenge uri kuwanika mumba chii chiri mumba Wakapinda vanhu vakaona vari kukofini vabudiswa futi nevanhu panze vazonzi futi budai panze vabuda panze vazooneka futi vari vari mumba vadari so paipayo yamangwana chitunha chakugezeswa paipayo chakugezeswa kudaro wakawanika futi wakuda kugeza futi mvura ichi kugezeswa chitunha chichi Zvadaro zvidhoma zvaita kunohwigwa, vanohwigwa pepaya vatuka vanhu pamusoro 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 vanosvika pamberi pepaya vanojambira futi mukofini vajambira mukofini kudai so vanhu vakati ah ko chiko chiko chiri kuitika ichi vakasimu vanhu vakadhonza munhu mukofini mumwe saka pakudhonza kwakaita mukofini mumwe wakabuda wakadai kupfumbata kudai vanhu vanga vari kuvaivaya vakati a ah, honai vakapfumbata kuchiti vakapfumbata vakati aiwa ndakumbira ruregerero vakaita se vadai vakati wa vanhu aiwa ngavaite se vakapfudzunira maoko kudai saka vakapfudzunira maoko ndipo vakadonhedza nedhaga ranga vakabata maoko wadaro vanhu vakati a ah, hatichaziva kuti chii chavanga vachida kuita ichi vanhu torai munhu anobvisa munhu hembe dzake anogezeswa nekuzunza bhutsu kuitira kuti aende akaita akachena varwere Aigezwa nokumufa. Iwa. Yeah. Eh. Anga ari sahwira wenyu here? Anga si. Ngareza unako kusiza. Unopikisana nezvekutaura mukomana. Pamusoro yekanganwa. Ini handipikisane nekutaura mukomana. Handipikisane nekutaura mukomana. Zvishuwa inini ndanga ndakakorewa. Asi zvakupinda mumba ndichiramba kubuda handibvumeba asi patakaenda kumakuwa shuwa ndanga ndakakorewa ndakatorufunga tumabhodhoro mazuva ano four ndi one unongosvika paguva paye panogara vanhu vakakomberedza ndakasvika iri kumira pamberi senzara wandaizwana bhuru wangu ashaya ndikaenda kuona zvakuitika ndakatsika dumbu zvakuti wamwe akandiona kumbako diari panaitaura ndakatsika dumbu nobva asi handina kuzopinda Pasi chaipo ndakadzamiwa naakomana vandidhonza ndobva mbama 3 po ndakazotanga kukanganuka saka vakandirova mbama 3 pacho vandidhonza ndobva ndaenda pakamuti panoita panofanike muti uri panze kuti vanditanga kundigetsesa mvura yekumakuva iye zvakuti ndakabuda ndakapfumbata isina ndakadhakwa ndadaro andigetsesa kudaro ndobva ndipfekedza hembe dzangu Ndasimuka ipapo handina kuzoziva kuti chii changu kana kuti nzeve yanga ichitinhira. Ndobva ndaenda kumba. Ndakasvika kumba ndakati akundoita sei? Peta ndizwise sabhuku. Ndakafonera sabhuku kuti nowa sabhuku kuno ndo zviripo. Ndadai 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 asi ndanga ndakakorewa. Sabhuku akanzi inini handipo. Ndakabuda. Ona ndobva ndarara. Mangwana achona ndobva ndasvika kwasabhuku ndati no sabhuku Ndikudawo mhuri iye pakwamara murume iye yandakatadzirana iye tiyanane papi pano shuwa vadedza vomana wana vasikana kubva uye nababa wavo baba mini wavo vamutaro wakufa wake kubva ndati no inini ndikukumbirawo riregerero shuwa ndakakanganisa kwanga kuri kuborewa hapana zvandaizwa apa ndikukumbirawo regerero mhuri yakwamara muno nazvandakakuitirai ndobva naba mini wavo ndobva shuwa ruregerero tarinzwa but aungokumbire ruregerero namuromo chete unofanira kutibatisa chimwe chinhu unoenda ta Ini hapana chandinacho kumusiwo, ini handisenzi. Ini kushanda kwangu kulima chete, pagore ndipo ndinoona mari kamwe chete. Handisenzi. Kwanzai tipe $50 kumbira uregero pawaita iwewe. Ndikati alright, mbondimirayo kusvika chi kusvika Saturday. Panobva ndamira mirawo mwana, ndobva ndaona mari inofana kuita $40 US. Ndakasvika ndakati, "Ah, mari iye ndaiona chi $40 US iye." Ndobva ndapa chi ndobva ndapasa. Saka kubva ipapo ndakagara kufunga munhu uno kana ndisingasanganisi ndwechitu. Ndakazonzwa bepa rauya namupurisa ndikudikana kudikana kwachangamira ndo nyaya yangu. Wena watava baba vakapinda mumba kwanga chimuguruguru, vakaonekwa vari mukofini kumumba. Mumwe akanga aripo ndiani? Weya. Hapana vakasiyiwa mumba. Muri mumba imomo. Vanhu vonyika. Hapana mutoro. Pamusoro iyi, sabhuku wavo ari munhu wevanhu vavo. Aru. Sabhuku muita sei? Zvimwari zvenyaya. Shoko rauya revarume ava, chokwadi rakaitika. Inini handisipo, ndandafambawo, ndaenda rwendo. Saka zvaitika kudaro, uyu murume uyu ndiye akabva andifonera ndiri kwandakanga ndiri kunze. Tikanzi hando zvaitika kuno. Ndikati, "A, ikokoko ndiko." Saka tichazokuudzwa kana ndauya. Pandakazosvika kumba, akazouya kumba uko. Zvikanzi, "Ha, ndinoda kukumbira ruregerero kune kwamaramuka." Ndakati, "Makatadzirana?" Ndobva atsanangura asi matsananguriro aita iye kuti ndakawira mvura. Saka ndakati, "Ndoenda newe here kwamaramuro kana kuti wouya kuno?" Zvikanzi, "Ai, ndakaenda ikoko vanogona kundirova." Saka ndaikumbira kuti tiwane patinoyananiswa. Ndakati, "Achiregera ndikudedze, ndikusheedza kwamaramuro." Vachibva vauya, vatsanangura nyaya iya iya kwamaramuro nekuti ndo zvaakaita uyu murume. Ndobva ati, "A, ndiri kukumbira ruregero, ndandakadhakwa." Pakutsanangurwa kwenyaya iyoyi kwakanzi hazvina kutangira kumakuva, zvakatangira kumba. Semunhu ndaandisipo, zvakatangira kumba kuti paakanga paakugezwa mufi, vakapinda vachida kubvuta mvura yainge ichigezeswa mufi iyeyo, ndokubva zvadarika izvozvo chikamu ichocho. Vachibva vazonzi, "Chibudai panze mudye, vanhu makusara mumba musina munhu." Vabuda vanhu vese, funga hanzvadzi yacho ndikupi? Uyo uyo ndiye akanga akagara pamusoro, akazembera pamusoro kudai. Saka paakaona iye achitaura achiti, "Ndakaona mvuri mukati memba muya, handina kuziva kuti ko chii chiri kuitika, asi baba wamuka." Ndobva amboshingirira, anzi, "Ndakazoti, a regerai ndiudze vanhu kuti zvandiri kuona umu hazvisirizvo." Ndopaakazoudza, akaudza ivo, achibva azopinda mukati, ndobva ona baba wavange mukati kubhokisi kuya kuya kuseri, atonoiswa jira kuseri kubhokisi, ndobva vakawanikwa variko ikoko. Pakunzi vachiburitswa, matsananguriro avo, ndikuda kuti vazonditi ndakanganisa, matsananguriro avo vanoti pakuti vavabvise iko kuya kuya wakabva kwata mahendro ebox aya, kuti vavabvise vavadhonze kudai, so vakavatadzira kusvikira vazoita kusekenyedza sekenyedza kana vamwe vakati, "Aiwa, vasiye, makaramba muchivadaro bhokisi rodonhera pasi." Ndokubva vavasiya, ndopavakazosiya kubhokisi kubva kubuda panze. Saka vabva kumba kuya kuya kunoviga mufi, hanzi vakakumbira vanhu vaungana, munhu akuiswa mukati, vakakumbira kuti, "Ah, pamusoro, pamusoro, pamusoro," achipeura vanhu vachienda kuya kuya. Vasvika iko kuya kuya kundobva vangoteera bhokisi ranga radzikiswa, vanhu mukati vakutambira, harisati ragara pasi chaipo, vachibva vanodonhera pamusoro pebhokisi paya, ndokubva vazodhonzwa vachiburitswa panze. Vaburitswa panze paya paya, pavaikumbira ruregerero, zvese zvatiri kutaura ndo zvataurwa, chinzi vanga vakapfumbata ruoko vachiombera maoko, ari kukumbira ruregerero. Zvakumbira achiombera akapfumbata, hazvisiri izvo. Ndaakuonekwa kuti maoko mune, ndokuonekwa mumaoko muya mune dhaka. Ndikazonzi ah, imi munhu akadai kwabvira kwakurewo kubva kumba kusvika kunoku panofunga ndofunga pane zvinangwa vagezei maoko kana mubhutsu umu rinopinda dhaka nekuti vakuda vakatakura dhaka kuziva kuti vada kuzozvishandisa chii so ndokubva vazotorana vachienda pavakaenda parutivi pavakanogezwa ndanzwa kuti mvura yekumakuva haisi mvura yekumakuva sekutaura kwavaita vaiti imvura yakanocherwa nechibhaketi yakanga iri murukova maitoyerera mvura saka ndoyavakazonzi vagezwe nayo kuti vasara vasina madhaka vasina chimwe chipomerwa ndopavakazobuda vachibva vaenda kumba ndomanzwira andakaita chakanoda kubvunza batei zvakanaka eh, baba ava musi wavakafonera imimi musi iwoyo here wafa munhu musi wavakanga vachitoviga munhu ndomusi wamafonerwa musi wavandifonera ava kuti ndo zvaitika kuno nhai sabo makamboona vanhu vanhu vanonwa hwahwa akahunwa kuseni anoita sei anoswera zuva rese angafunge kufonera munhu ah, vanonyeba baba mirai baba ava vari kutamba nezwi vanyatsotsanangura nyaya yavo zvizere Hatiwesti time ava ndisabhuku vataura ndi zvataurwa nouyu nezvataurwa nasabhuku hazvina kumbosiyana iye abvuma futi kuti ndakati ndakawira mugomba zvomupa ndozvaada kuti arambe kana da ukaramba zvomupa mugomba pawakapinda uchionekwa ivhu riri mumaoko une mhosva chamwana iweyo kasi munobvuma zvakaitika mune kakuromba kamunaka but ndini chakaziva kuti chatingoda tingoti mombe mbiri nembudzi mbiri kana mamune mishonga yamuda kutaura kuchina meuza ta izvonda kunobhadhara kupi kwamambo mazuva zvitaura mombe mbiri nembudzi mbiri kwatiri isusu ka kuwira muguva uchiita zvaunoita chimina ndokushereketa kuri pachena kwatinoripisa kwatinoripira pasi kuti munhu indururani saka mombe nembudzi zvakuripa kuripira ipi kwete kuna mambo aa kuti watadzira nyika yedu kuti zvakuita chimina ichi mombe nembudzi mombe nembudzi zvinoya zviri kuenda kumhuri ipi vakwatadzirei zvinoya rini pamusoro inini handikazvipetedzera kuti inini handiseenze kana mombe handina pamba pandikugara ndipamunhu unokuchengeta eh. urazi ndikubvunza kuti ko mapfekerero akandiita pazere vanhu vanowadika achindibvisa mapidi muwedzerei uyu baba ava vaiti vanga vakadhakwa misire mombe nhatu nembudzi mbiri nokuti vane zvavaiitira nekuti iwo kunga wakadhakwa wakanwa zvingani zvigubu four kasi waziza kufona sabhuku kuti kutoraregera aiwa ukarohwa doro rinopera ende unosaina Musaine baba. Tikudze mabhadhariro auya siyana nemishonga baba Handina mishonga mambo ini.